Ndauya wakamira yakadai Joseph Sampingo rekwachunyo natafadza manyika kwa mzinga tutu atezvara ndi Joseph Sampingo ukwasha akadara marida riri mkwasha ndiwo rakuya kutaura kuti vari vabhadhara nemari dzidare vari kuwasha agara pasi pamusoro inini tsamba handina tsamba makaiona tsamba ikauya kumanheru vhanditi ine zuva vhanditi no pakufundika nyaya ita ineva vavadzisatisa kunyika ndo vane samonanga ipesera kuti da kupinda nemukwasha wangu asi chakazivisa kuti mukwasha timuti anozotipa inyaya yekuti shuwa tezvara vachibasa izvozvo taime kazienda samoni racho yaita kuti timuti anozotipa ngaisipinda kwemu yedu iri kuti tafadzwa manyika uya undipe pfuma yangu pamberi pamambo vane vana vatatu pasina chowandipa Mshuwa mukwasha wangu uyu akatora mwana wangu ndifunga 2012 handina kana chakakwanisa kuti andido mari anotazi kuti agere nemwana wavanhu ndaenda kudande netsoka kubva kukaranda ndichiti pamacho ndibatsira ndipo pfuma yangu hapana anga singabatiki kusvika nhasi aramba mukadzi kumba mukuru mwana wacho ndaanaye kumba kwangu handinara chiti akatanga mazuva ekutaura natezvara nokumamva ndikuwirirana naye mukadzi kuramba handina so takaitana crash nemadzimai yangu crash yatakaitana nemadzimai yangu ndiri through pakubvunza nofunga wakaonewa nomunhu akaona kumanheru wakagara parodi ndobva uya pandiudza so ndikaita 3 days ndisina kuaita se kuabvunza pa 3 days ndaingoona mukadzi wangu achiuya nofunga aiyo awo ndozondibvunza aiyo ndopandataura kuti handisi kutapikisa shuwa baba kuzvinja so pari zvinozvi kuwasha wenyu zvanga ndinazvo zvanga ndikabudisawo mumunda takazoitawo tichionawo kuti gumbo ramudhara rashata kubva taitana mwana wega wega tibvisei mari kuti waende kumadhiya korapiwa saka pfuma yanga ndinayo yanga ndabudisawo munda ndichiti ndo yandichakwanisawo kuendesa kwatezvara ndo yakakwanisa kuti ndizobhadharawo kuya ukaita wangu saka apa ndinoti imbondipewo mazuva irigai batakuipinda vanga vane vana vakavangani vana vatatu vakatorambana kavanaka paantoni mwedzi nehafu arambana ndinaye mwana chikuru ari kumudzimai wacho chimbomuonawo uyayambuya vakarambana zviri pamutemo here mudare ramambo kana kwasabu aiwa zvokungorambana vari vega orai wani mudzimai here handina wakamboteerere mudzimai kuenda kwakaita handina kuteera iwo dambudziko riri kumba vanotoriziva vadzimai vangu kuti ndinijeke hama yababa nokuti baba vangu ine kutyauka kwawakaita havana munhu vanokwanisa kuita sei kufamba havana kupiwa madhodho mama nemakore mangani marorana nadzimai nadzimai vangu takarorana 2012 saka takutora zvokuma 13 years mamuri mese chii chawakamboendesa kuna akatezvara papo hapana kana chawakamboendesa
Asi mamunzi waita ndiri jeka hama inini. Jeka hama ita zakujeka kana nikwana atezana kwezi kuti uri jeka hama kuendesa kana zvidiki zvaunendesa jeka hama. Wachinonzi jeka hama chikuta mara chinojeka. Jeka hama. Chinojeka wachiri jeka hama. Jeka hama wachazitoona kuti kujeka chicho kujeka. Ndozvachizo ndikutaura kuti so pfuma yandakashanda ende pfuma iyo ndakashanda inini naamai wangu. Gaititi pfuma yamuri kuda ayo chinyarara. Pfuma yamuri kuda tezvana. Muda pfuma hana kana chakambobvisa kana chakabvisa hapana. Ipfuma ipi yamuri kuda imi munhu atezvana. Une mukwasha wepfuma yamuri kuda kuti akupei. Ini pfuma yandikuda kuno mukwasha wangu. Ndikuda mombe 4 nokuti hana kana chakabvisa kana wani. Kana masungiro cheshe chakabvisa. Saka ndikata 4 ndofunga kuti ndokwanisa kuti andisingaziva amai vacho. Masungiro akabvisa hana kana masungiro unobvisa kana tsvagirai kuna una kubvisa. Amai vacho vari amai uyai. Ama tinobereka mhuri vana 3. Mukuru wachakura ane makore mangani pavana 3? 9 years. Kana tsvagirai kuno kana pasuru nekuchipa waita grocery mazuva ano kana chingogara nevana vanhu chete ndikona kudaro akomana. Amai machira muri kuda kuti mutenge nomukwasha meda mamiters mangani? Atenge machira zvina basa kuti vakavasivese izvozvo kana izvozvo dzokana nachazodzokana atida kuti nhasi uno muda machira akaita sei mamiters mangani amuri kuda mutenge? 25 meters. Rerudzi ine masowe here vamwe ndoda hafu masowe hafu jabha kana nda majabha ese muda makaita sei ekumasowe ese right type imajabha secretary nyore kuti amai anofana kupiwa 25 meters dzejira dzofana kutengwa nemukwasha isai hafu 12.5 meters kana kungoti 30 meters dzewide rekumasoro 12 meters dzejava komari ekusonesa $20 isai $20 ekusonesa jira kobaba gumbezi muda mari gumbezi inotsitsa gumbezi anondipawo $20 isai kuti $20 egumbezi ekutsitsa gumbezi mukwasha hanzi hapana chavakabhadhara tinozoda mbudzi dzinosungirwa panosungirwa machira ndidzi pandiwa mbudzi 4 then machira ataurwa 25 meters hanzi tenga ijena 13 meters ne12 meters rejava kana wakutenga machira. Mari yekusonesa machira iwaya vati vada $20 mari yegumbezi vati pada $20 wasinzwa zvataurwa. Zvadaro tinozoda mombe yemasungiro imwe chete, toya mombe yeumai imwe chete, toya dzedanga pane vana vangani 3 tozoda mombe 4 dzedanga tozoda mombe ngani 5 ndopfuma irikudiwa naate zvavako mombe 5 machira nembudzi izvozvo ndozvavari kuda wobva wadzorera mari yawaidare yavakwirisa zvikunzwika. Unogara kupi ate zvavo? Togara pa kuchulu kukarandau iye anogara kupi? Kwamudzingadutu. Alright. Ndiri kuda mukwasha ndoda kupa masvondo mairi pane zvese zvandataura ndiuchaziva kuti aiwa dambononyanzurudzwa kwanate zvavo ndiuchaziva zvauchatsvaka zvakawanda zvikunzwika. Nyora kuti musi wa5 panopera svondo 2 ate zvaravadzoke vapiwe ndanombunzwa ipapo awakwanisi here kuti pamachira apa ndotsvagira iri mari otaura kuti imari zvese kusanganisa nokumbezera chozvotsvagira hanzi hamukwanisi kutaura iri mari pamachira ndokutsvagira iri mari zvakangonaka kana vachida kutsvagira iri mari handiti mutenga mega. Saka ikuti machira nzi vatore mapitazi mangani 25 $50 plus 20 kusonesa ita 7 gumbezi rikuita mari hanzi negumbezi aringa vataura nemari yacho gumbezi rikuita chi hombe rinenge hombe rikuita mari magumbezi mahombe 25 30
ne20 yenenge kutsidza. Saka zvababa 50 zvamai 70 ita mari 120. Saka zvamai nezvababa panoda 120. Machira zvese nekusonesa zvacho. Ukaita 120 inenge yakakwana iyo. Zvinozwika. Nembudzi 4 dzataura chete. Saka atizvani munoya pano musi wa5 July. Mopiwa pfuma ipano pano nemukuwashi. Zvinozwika nemari yedare azvinzwa mudzorero. Pane chimwe chekutaura? Chimwe chekutaura hangu pamusoro peizvana ndisingaziva hangu pamwana wakazondiramira kuti handichada mwana wenyu ndisingaziva anozvifunga here mwana wekuti tiite kuti tizive kuti arambira futi hendana vanhu vemwana. Rega ichichange tambona pfuma iyoyo imbouya tozozvikurukura tisadzisanganisi nyaya dzacho handiti. Kwashi ita $10 yekusumudza tezvara apa ndiona vesana tezvara kwashi apa kwachipiwa mari ndokutema iwe kuna mambo inopiwa tezvara. Ndosaka ndati wakandifota dai wachinzi rikauya tsamba atezvara andakafotewa samona ita 2 days yakatakaine zuroba nero andakafotewa dai ndaenda kagadzirira. Saka regai pamunouya $10 zveiwekerere $10 iyoyo ise ipapo pamari dzatataura anozoya nayo. Zvatenda mukuwasha ende munosaina. Tendere nekusewa masunungurwa baba.